Hello guys, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint ndiro zita rangu, chigotwe chembamana mai venyu handiti. Inini zvandinoita inini ndikawanawo ma good news zvandinoita ndinowanzoda kukuratidzai kuitira kuti musasarire. So today I'm here kunonzi kuChirundu border post handiti. Chirundu border post, it's about 362 kilometers and somewhere there. Yes, 360 something kilometers from the capital city, that is from Harare. So today I'm going to spend my night here. So I just want to show you how my room looks like. And the meno tinonzi room cannot suit cannot hear meno. Imuchamoita chuya muchizozvionera. Eno mavana zvandiriwe generation yana mai venyu. Saka musafunga kuti ndinonatsoziva zvinhu sema. Right. Right. Come in. Right. Oh. Yeah. Relax. Right. So today room so this is my room. In internet. So chekutanga panapa Wi-Fi iri chaka chaka ndofunga muri kuzviona nditi Wi-Fi iri chaka chaka chibva pa Wi-Fi chechipiri kunopisa nditi AC yedu iri futi iri chaka chaka handiti AC tinayo chechi 3 chandowanzotarisa fridge handiti madrinks chichi kana ndikazotenga madrinks angu kune mvura dzangu ndobva ndaisa this side mvura imwe ritorimo iri kutotonhorerawo mana ndichaenjoya right handiti. So chimwe chinhu chandinoda kuti uzive murumu mangu ndine pekugara apa pandichiita basa rangu. Actually this is going to be my workstation, right? This is going to be my workstation. Ndiri panapa ndichiita zvandiri kuita ndichichaisa foni Wi-Fi iri chaka chaka. Zvakarongeka. Ndabva ndanzwa kunatso relax handiti. Chimwe chinhu chandinoda kuti uone handiti wardrobe. Chimwe chinhu chandinofarira munomu artwork handiti. Artwork. I think you can see kuti zvinhu zvese zvewood munomu. This is not cheap wood. This is not cheap wood handiti. This is high quality wood. Ndichazobvunza zvangu kuti inonzi chii, but this is high quality wood. I think you can even see headboard yachona, my side drawers, just check everything. Every hotel, every lodge is supposed to have this, and it's supposed to have something like this. So in my room today, okumana kuita musikadzi omanaka sasekuru kundotenderwa simusazviita right. This what it is. Ndomberere maoko indasijaira zvemahotera nemalodge. So every hotel is supposed to, or room is supposed to have this, and so if you go anywhere in Zimbabwe, you see kuti vari kupromota the big five ichikwe si big five, but vari kupromota muka dzedu dzemuZimbabwe handiti. So chimwe chinhu chandafarira matiles ari kunatsofambirana newood yedu. If you see runatsonomechana zvakanaka. Another thing, panapa pane ka TV kukatetetete kudai chaichirungu dzidumbu. Unoziva kuti pane dzimwe dzechimanje maflat screen akadai but nezidumbu rakadaiwo kumusana iyayine iwe unotongosimudza kakadaiwo right. I think you can see also kuti panapa vakabva vaisa wood here, which is unique obviously because we are just used to see the flat screen ringori kumadziro rakatongoroverwa madziro kuti nki aiwa apa vakati aiwa vada kuti zvinge zvinofanana neheadboard. I think you can see. So from there another thing here panapa I think you can see artwork yakashandiswa panapa iwo chaichai yamunoziva but beyabva paiswa
hameno dombo rachona rakadii omwana reganisiyani nazvo zvekuvaka hazvisi zvangu ndongofanira kungoziva zvakanaka. And then panapa this is perfect. So chimwe chinhu okay, ndichazotaura pamusoro pebed. I'm going to talk about my bed pekupesira. I want you to see muno mubathroom kanenge kakanaka shem. This is beautiful. Mvura yako geza maoko mukadish kako. This is beautiful. That's nombonatso kaongorora kakaita seko kadish like, handiti kadish like. And there's a HD mirror here where you can see unatsozviona, handiti mabebi vekuita mamakeup panapa unatsodi kuzviona zvakanaka. Panapa pane wood. I think you can see this is beautiful, excellent. Ndofunga muri kungozvionera kuti zvakamira sei. Panapa tine toilet yedu, obviously iri smart, handiti toilet yedu iri smart. Iyi toilet hachisi chimbuzi ndo zvimwe zviya kuno kuti handiti. And there kune shower yedu, mvura inopisa neinotonhora. Ndanakirwa zvakanyanya nematombo, the way yaakagadzirwa nayo. This is and this is perfect. Ceiling and everything, I think you can see. So what you need to do if you want to spend your night here, uchienda kuchirundu kana maenda unotora motikari muri kuda pekurara, number 1 nepekudya, handiti ndofunga chikafu machiona chandachidya unongodarika nepanapa. It's just 2 kilometers before Chirundu border post. Panonzi pamwenye Safari Lodge, handiti mwenye Safari Lodge. Then bed, bed unatsozviona. Ndofunga muri kutozviona magariro andaita. Pane zvimwe mibhedha, pane mibhedha nebhedha, handiti mibhedha ndoyekuti inokukanda echikwechwi hakuna zvese haina zvekuichwi. Ndinasaura wangu anonzi Kundai Chitima anowanzofarira kona inoyi yemubhedha. Menoti anenge akuita sei kona inoyi, hanzi kuvanhu vanofamba vari tutu menoti anenge akuitei pakona inoyi. But anyway, I think you can see bed kune side lamp iro yekuti kana umwe akuda urara mugona kudzima main and then umwe achiverenga ari pakona. Zvinodaro zvinongoziva kalife kachona kanenge kari kechirungu. So all you need to do is to get in touch navo panhamba dziri pascreen wobhuka. Number 1, kana uchida kuita mainquiries, kana muchida kuuya sefamily, kuno kwakanakira kuti zvona accommodation kana maanayo saizvozvi. If you are planning on going kuholiday, you can bring your family kuno kuchirundu. Kune game drive, kune kwakanakira kuti zvoni you can cross the border wotoenda muZambia. Kwakanakira kuti zvoni there are a lot of my activities unokwanisa kuita uri kuno. Pane swimming pool. Just bring your family here ne low budget, handiti affordable, but muchiwana zvinhu zviri standard, motoenda kugame drive. So Mango Saint, imi muchienda munotambira panze, pano apa mirwe munochohwa. Much love.